ndiro dzisapedza kwaita ake mwana wangu. Ah, pakanoya. Oho sana! Ndiyamu! Apana rodi! Aiwe, rodi yechiko pano. Apana rodi! Aiwe, yakuna mane rodi yewe. Ndi mama. Ndi mwana wangu. Batika pamwe ndee. Ndekuko kumusoro kuva. Vari kudarika. Ino ndidi zvinodarika pane munhu akatema chinguku changu musoro adarika. Kupiko. Koenda ku. Ndani kwanga. Yes. Vagaratia 14 verse. Ah. Oh yeah yeah. Ah. Vagaratia. Ndinda kuna anzi varoma chi Roma 15. Mavaka. Kuchito mwana kuzvano. Vara izi. Imi. Mwana kuseke ko. Ndani rudaenda kupi baby? Nderangu zvira mwanangu. Takunamata zvino. Ari zinovheo. Ai, wa Bible mwanangu varoma ndachida kuti kuna varoma chi vakutondikanganisa Bible rako. Varoma 15. Mamo. Murajeje zvino. Kuchiko. Ah. Lelelelele. Mamo aka. Eyo. Ndava kunamata mwanangu. Mweya wakataura ndiri mwana mudiki. Ai. Ndava mamani. Aiwa. Mwanangu unozati tava pamwe. Mamani. Mama mati mumira nyaezi. Mura zati pama mwari shoko ramwari rakataura pamazuva ekupedzi. First day akadarika mama. Ah. Zvefuna kuzoti first day chaku ndobva nakuradza date mama. Chiregedza kana uri kundikanganisa mina mato yangu. Ndaida kurufura varoma chiko zviya. Varoma 15. Ndakuna mata mwanangu. Zvama. Zvese baba saisa akaipa aya ndakasiya. Ndava kunamata, ndava kunyengetera. Masiya zvanhasi chete. Kwete zvanhasi. Zvokutobva zviri zvishuma ndiri. Amukuri ati zeze. Ze ningiriri ze varume vamama mutati matoziya kuti wa ndatendeuka mwanangu zveya kwaitora mapuwei mama vakanga kuri kutoita kokutora zvakanga zvichiitwa nekutorasika nekusaziva mwari iye zvezvi kana munhu wava kurarama uri muna Kristu zvose zvachisikwa zvitsva zvese zvakare zvapfuura ndava kurarama upenyu hutsva ndava kurarama kavhesi yenuti kana wava muna Kristu wavachisika chitsva zveze kare zvose zvapfuura ehe Sakani zvatopfuura ira. Zvakapfuura. Ndava kunamata mwanangu. Mama munandi vhara inini. Mweya wakataura. Unozvano kuti mweya wakataura. Haisi mwe strategy here kuda kupi. Strategy iko mwanangu, strategy iko. Seko usingandi trust mwanangu. Seko usingandi trust. Hapo zvarume. Kana chitozvikanganwa zvese zvezvo. Takatozvita nekusatoziva mwari. Iye nezvi ndakava mwari ndedava kuziva mwari ndava kunamata ndava kunyengetera. Ndava kufamba munzira dzavo mwari. Asi mwari akanaka zvishoma. Mwari wakanaka. Mwari mato angu ndidai mayarangara. Wasatoitwa ridiculous nemukondombe. Ah, mwanangu. Yeye kusaziva mwari ndo. Besa kuna ngwati hama dzangu. Shakura mwari kuti. Ndotovura paper. Ndiyamu. Ndiyamure. Hakure. Baba, mama kuna baba. Hey! Kwazaza. Miswa kwazo mama baba sama kuru akaitirwa newe yazvota akaitirwa newe kutakuti akaitirwa newe akaitirwa newe ose andorumbidza Misa kwazo, mwanangu. Ukuru, wanyu mwari, unoza, misa kwazo.